Ah, Unoziva maidii soka. Ko chinyi? Ko chii kuita sei? Watora mari yangu ingiri muwaleti ka iwe. Ndosaka ndiwe murubva machinja face kunge taunga amena. Ndanotenga madomasi amunonzwa na mai madomasi wadarika. Kutenga madomasi wakumbira aniko maidii mari yacho? Wakumbira ani wanditaura here kuti bati ndikutora ndikupinda muwaleti menyu ndikutora mari ndakutenga madomasi. Kukumbira nemari yemadomasi here baba? Ndiko ruoko rwako rwakaita kunge regudo maidii unongobata bata nepausina kupiwa unongopinda. Aiwa baba zvinhu zviri simple ndandichida kutora mari iyoyo kuti nditore nditenge mari. Hayi bvapo mani. Kumeso kunenge face yebepa. Wapiwa naniko mari yacho? Nimi zvatiwa zvekutukana. Ah. Aiwa kana newo musoro unenge mabanana agarirwa. Utaura niwe maiti. Upindura inini iwewe. Makumbo akabhenda nekutamba ngonono dzekitsi. Oh, oh. Nimi baba D. Zvambodini? Munouya mototanga kutiita kuchinjana neni. Kapu isina mubato. Amai wanoroya. Ah. Baba Dhimba ndosaka usingazvari zingomwa remunhu. Ah, mai Dhi usade kufarisa ba wazvinzwa. Asingazvari ndiani? Wazvinzwa. Iwe uri kuti wazvinzwa kuita sei? Hatina vana here panapa? Hatina vana pamba panapa? Mai vangu wakanoroyepi nawo? Munobuda mese nguwai kwamunonoroya kwamuri kusangana namai wangu ndekupi? But why iwe uchinditaura kuti handizvari zingonga unotuka kuti ngomwa inini? Mai wangu anoroya. Aiwa asi inini unonditi ngomwa here maiti? Ungandituke kuti ngoma ngomwa iwewe. Ah, zvarwadza. Zvarwadza. Wana 3 nhasi wonditaura kuti saka wana baba wevana waripi? Ndati mai wangu munobuda navo ndoda kuziva kwamuri kunoroya navo nekuti inini vakandizvara ndikazvara vana vangu havasati vambotiroya but iwo uroyi hwavo unovaziva. Saka iwe wakuziva hungomwa hwangu handiti ka? Uda mai ndinoda kuti unditaurire nhasi kuti baba wevana awa waripi kana uchinditaura kuti zingomwa handizvare inini. Ameno. Ndikuda kudainza hama dzangu dzese maiti dziri kuungana panapa uwataurire waridzi wemwana. Anoziva muridzi wemwana ndimai. Iye ndo zvandiri kukutaurira izvozvozvo iwe ndo uri kuziva varidzi muridzi wevana ava utori kuti wana izvozvo izvo mwana ari kuenda kukireshi mumwe ari kuenda kukireshi wotaurira kuti anzi usatombondityisidzira nyaya yekudeedza hama ini ndinotodeedzawo hama dzangu dzese namai wangu waunoroya nawo wataura kuti mai yako anoroya akuvadeedza vauye futi pano mutaura kuti mai yangu vanoroya inini aiwa asi maiti aiwa chakatotaura ndikudeedza hama dzangu dzui panapa maiti kutaura ndingomwa inini maiti unge ndichingomwa inini handizvakadiba inini manje Musandityisidzira nekuchema ndogonawo kuchema inini. Aiwa aunginditi ngomwa ka inini maiti. Ah, ndogonawo kuchema. Saka inini mai angu anoroya. Mai angu anoroya. Inini mai angu anoroya. Inini mai angu ndiwo anoroya. Inini mai angu ndiwo anoroya manje. Hama dzangu dziri kuuya pana. Ameno zvazvo ndizvo. Hama dzangu dziri kuuya pana. Ndizvozvo.